but yet they were the disciples. Seeing all those miracles, walking with him daily, daily, daily. Bachifamba na Jesu every day. Yes. Daily with Jesus. But doubting Jesus. Yes. But they are the same people walking with Jesus Christ. Yes. I want to come against the spirit of doubt inside you today in Jesus' mighty name. Amen. Yes. The people who will testify here today. But not to show say we will set up a testimony. Yes. That even the Varukupama testimony pano. Chapupu pasine kudenga. Yes. Chekuti pane zvakaitika muupenyu wangu. Amen. Overseer Love More will take over in Jesus' mighty name. Power. Yes, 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 yes. Hallelujah. Zvakangonaka kuziva mukadzi wemufundisi kuti kana uchindida mweya wokundida ubva wapera. Amen. Kana une uchindichiva ziva kuti aiwa ndakaroora ndinaye mukadzi. Amen. Iyeye ari panapa uyu. Hallelujah. Amen. Tsvaga wako murume iwe. Roorwawo. Yes. Tsvaga wako murume. Yes. Yes. Musade futi mukadzi wangu neno ndinondo naye. Hallelujah. Amen. Stand up. Yes, so this is my beautiful wife, Maita Kavengwa. So we'll be taking her with us to the world tour in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Amen. So she didn't even know. God only spoke to me now. Hallelujah. Yes. To say I must travel with her when I was praying here just now. Amen. So God said, you'll be traveling. So get ready. You'll be leaving on Sunday in Jesus' mighty name. Thank you. Amen. Amen. So, zvakanaka kunamata Mwari. Yes. Nokuti Mwari anokuitira surprise. Yes. Ndati zvakanaka kunamata Mwari. Yes. Nokuti Mwari wedu ane favor. Oh, yes. Let it be so, and so shall it be. So, I want you to know that this week, we are fighting to recover all. I said, this week we are fighting to recover all. Chirikungodiwa chete. Ndoda kuti utenge prayer request. Wonyora zvese zvauri kuda kurecover. Wongoya woripotsera apa. Kana uchida kunyora nekuseri kwaro. Kana uchifunga kuti Satan akakubira zvisingakwana. Nyora ne PTO. Yes. Wonyora kuti please God turn over. Please God turn over. PGTO, hallelujah. Please God, turn over. Kana Mwari akangana kuverenga zviri kumashure, uchifunga kuti Mwari achaperera apa, ongonyora kuti please God, turn over. Vaone nezviri kumashure, hallelujah. Wakabirwa education iwewe. Wakadzidza chikoro wakadzidza zvaiwo zvanga zvakaoma. Waenda kuchikoro netsoka iwewe. Wakabirwa opportunity yekuenda kuchikoro nemota. That wakabirwa opportunity yekuti baba vako kana amai vako vakubvakachire ku consultation day. Wakabirwa toda ku recover zvese izvozvo. Anatete Dori nana mbuya Dori nyora zvese. Ndati shotesa Satan mwedzi uno. Yes. Ndisati ndabuda muno muZimbabwe. Toda kutenga machira emdzimu yacho yese. Ndoda kumboenda kunotengeswa machira. Ndoti tipei machira yawo toda kuabvarura tichibvarura madimoni apan vangu. Yes, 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 yes. Ndati ndoda kuenda pambare pacho papa panotengeswa zvinhu zvemudzimu. Ndoda kunozvitenga zvese zvavanoshandisa. Ndoda kuzvipisa ipo panapa. Yes. Ipo panapa pa deliverance center. Kana vachitengesa dehwe rembwa, ndoda kuripisa pano. Zvakanzi iwe upenyu wako ndokunhu wasembwa, vachitaura vachisa pa dehwe rembwa, imbwa yacho ndoda kuipisa pano. Yes. Kana vachitengesa dehwe reshumba, tinoda kuripisa dehwe racho panapa. Yes. Rakabata upenyu hwako iwewe. Naizvozvo vanhu veZimbabwe, kwakauya muprofita akasiyana nevamwe vavaripo Jonas ati azvarwa. Ndati pakauya mumwe muprofita akasiyana nemuprofita asina kuchinja upenyu hwako. Amen. Ndati ng'anga dzacho dzese dzemuZimbabwe zvadzinoshandisa zvese. Tuda kuzvipisa ipo pano ne Saturday and Sunday. Yes, yes, yes. Chandiri kungoda chete ndechekuti we want to recover everything. Baba vakataura vakati soul go and recover everything.
When you recover, burn everything. Naizoso, tulakuno recover zvese. Rupasa, rekuti waurorwe. Aungatombogare pambhedha nemurume, tulakupisa rupasa rwacho iroro. Kana vachishandisa juju, juju yacho tulakungosvika pambari ipo paya pamusika. Ndoti vese vanoita zvechivanhu, nditengeserei zvese zvamunazvo, tulakunozvipisa nezita raJesu. Ndati tinoda kuti vasare vasina kana staff yekutengesera nganga dzavo. Hausi kundinzwa. Ndati tinoda kuenda ikoko kwavari kutenga zvinhu zvacho. Totenga market yacho yese. Yes. Topisa zvese. Tapedza kupisa zvese. Muroi wako usaraka broker. Kana namurova 2 feet achimhanyira kwazvinotengwa, owanika kuchinzi there is no stock in zita raJesu. Ndati tinoda kuisa muroi pano stock. Ndati muroi pano stock. Obastika mwanangu apedza. Hallelujah. Pano dzokera achida kunotsvaga dewe racho, anowana richinzi rakatengwa naprofet. Vari kuita zvokutenga vachipisa pa 11 chapter. Ndo vakatenga, saka takutomboenda futi kumalau kunotsvaga rimwe. Iwe breakthrough inenge ichisumuka, breakthrough imba yako ichivakika, breakthrough yako ichisumuka, imba ichivakika, basa richiwanika, macontracts achiwanda, kwauri iwewe, kwauri iwewe. Ndati ng'anga yako ngaishaye stoku gore rino. Mari ichiuya uchiwana mari, ng'anga yako ichishaya stoku. Ndati muroi wako ngaashaye stoku. Ameno kuti anoshandisei. Ndati ndiri kungoenda pavanotenga zvinhu zvavo, ndongosvika ndoti stock yamunayo mumarket muno ndeye mari. Vakati ndeye 100,000, ndoti 100,000 yacho iyi sarai muchigovana. Ini ndiri kuda kutenga zvinhu zvacho zvese ndinopisa nezita raJesu. Muroi angachiroya mwana wangu achiuya achiwana pasina stock nezita raJesu. Iwewe chako kungonyora prayer request wese panapa, woti prophet pisa izvese zviri kuda kushandiswa nemuroi wangu. Muroi wako akatopiwa market yekutengesa zvinhu zvake kuti vanyatsoramba vachiroya iwewe. Naizvozvo, let us buy them out. That let us buy them out. That let us buy them out. That let us buy them out in the mighty name of Jesus. Friday, Saturday and Sunday. Ndoda kutenga zvese zvinoshandiswa nevaroi, tozvipisa. Muroi wako akatarisa tichimudza kuti breakthrough yemwana yauya nokuti ndapisa zvaunazvo kumba ikoko. Saka ndichatokumbira kuti fire brigade inenge yakapaka apa yakaisa mahose pipe tichipisa tiri panapa. In Jesus' mighty name we pray.